Achirekera kuchema serious nga wada kuchema nasi ndiri kuona wambotaura kuti wakatombochema siya nyaya toitamba kwachena tochigadzirisa don't worry noitika ende zvakatomboitika watombotaura kuti bage chituwa chiri tokudaro ndikutongoona ngekule kana sina kuromba nokuti mazuva ano tunge yandi awangotanga ngosimukira chenyatseona nyaya yacho kana kwachena serious muchembere ndewangu but iwo chirekedza kuchema nokuti muchembere wakanzwa manje nyaya yacho yaperi muchi notozokwira mutara nokuti akule waye kungoitawo ndimba but mukadzi wawana vachikaipa but nyaya toigadzirisa but tosirora lola don't worry. Chichi, ukuchemei nai? Tadzwa mhere chi? Is everything okay? Aiwa bom chembere. Pochi, ausubviringidza mwana here vile vile. Aiwa kuna kurotomoka kwaari kuita kuvomuka muchembere. Aiwa, awa ndiri right chokwadi ndandichirota upedzinotyisa. Ndandichirota nchida kuwira mudhamu. Iwewe yai prayer warrior, haufanire kuridziswa nezvinhu zvakadaro. Unomuka unamata, handitya. Aiwa ndizvona. Munhu unonamata kuti kuridza mhira, handiti? Aiwa ichokwadi mama. Alright. Rega ndidzokere kurara. Mama vhunduka, aiwa musavhunduka henyu. Alright. Chinzwa kuchema kwangu wakuita muchembere watozvinzwa. Iwo nyarara nyaya yatoipedza. Nguva ndinenge ndabatikana vhimbo. Aiwa una kubatikana iwo wakatobatwa. Una kubatikana wakabatwa chibharo. Watu wakabatikana vakazokubata wacho vanozoti kudii. Don't worry, toipedza kana kwachena. Wamusha shamwari. Alright. Muita hangu nekundidzvira tsitsi kwaita. Pakaipa. Ndakukira drawing wasadzoke futi. Wanzwa? Yaitofara. Denda katorara ndiri vaingobata kana nini nokuti hatisi kuti wada kubata chaiche murume kana kuti mukadzi. Mushonga wanzwisisike. Ndomutarisira mudhare anogona asina chimwe chigwinyi. Dzidzachidzekwara aridzonaka kunge dzemuchikeni nyika idzi. Wachena. Chilomborara shamwari. Munga wachena warara sei? Chilomborara kana. Iright here miri yako. File ndosara kwaedza chilomborara. Aiwa kwatoedza kudai. Zvirize. Mushodi. Mamukase mama. Esikanwishi. Chembere mamukase. Ndamuka right. urisemechi. Mama mamukase mama. Ndamuka kudhara ndikaona usati wamuka saka ndatotirege ndiyo kuti vanoti musikana mvuruka usiku saka ndandatowariti. Aiwa arara zvake zvakanaka muchembere. Zvinga zvizvo usiku ndofunga kutotomokawo. Alright. Ndasangobatwa nehope chokwadi. Zvinooneka. Netsopuwa wasara wakanamata. Ndanamata. 11. Warara mushe. Ndararama. Wapedze kuhararika, wapedze kutauni. Wanengochisa kuti. Zinonaka dzinobva ndiwo amenoti KFC kana kuti kwebhora here KFC dziri right. But akurarwe muchembere ukarara unosara. Akurarwe? Pano vari kushanda usiku nesikati ipapo. Ko chii uri kuti akurarwe? Asi wangwachitonyorwa. But kuri kupisa wani. Chii? Manje ukati akurarwe. Akurarwe vanokutaura kuti kuri kupisa. 11. Makuita kunge wenyumbere nyama. Warara akurarwe muchembere. Zvekutombodarwe. Waitwa sei? Maybe aneshona yadambeza kureva. Amarara murarwe muchembere. Ndopisa. Dar. Tumuka notoya kunoku. Kwamuka mzungu. Kule mamuka sei. Kwamuka mishi. Michidoro kuti wamuka sei wani? Kule mamuka sei. Warabwera mzungu. Sora mino zvandiri kufunga mamukase sei. Ndiraita. Nasi you're not yourself Michi. Chii? Asiri zvo zvandiri Achiri kuziva. mopeka ndikuti kusenera. Unofanira vanongomukira kutanga. Mishanto ngomukari mubhiya. Maybe you are disturbing me of the dog. Wakakuti? Ndisingati zvinyasonzwisise.
ndambopinda chikuti kwarararwi indatoti kupisa iri vanenge vachera kurara vachamudaka neboyi dzavo kamanje kunogwara rega azorara ope adzoweka ava vanenge vachiti mushaka akasavharira mbudzi nemombeka haadzikutsiri kunogwara remanje hakuna izvozvo ngamutedzerera wakamana boys idzi amanenge aine zvaro tomishinda zokunzi wakuridza miri usiku amunomunzo ndikandarara ndipepuke aridza miri mwana saka mara rine akashata kadarara ndarara ndipepuke zvokudaro amene musingarara nemasteresi ndimunomuka kuchinzwa zviitikosa Waro kunogwara vanofamba nemota here kana kuti vanofamba nezisiri kuti waonekwe iwewe waonei anditomboonogeza mota mukati atimbopukuta mota mukati boys mina nimbotaura ngomana chii wararwachiko nevi ingorabvirira ungoti kwarara kuite nai inezvi hausofara mwanangu nyasonitaurira ndakakudza kuti be open kuti ramai vako chii mama ndine mutombo rege ndipomanya murafatiri musingadzoita musha timademekera twako twauri kuita muzukuru handisi kuti nzwisei iye varovi vari kufamba usiku hakurari kwarara kurari wambobuda panze usiku here saka vanhu vari kutaura kuti vari kufamba usiku uchiti amurari pano wambonzakidedzera kobra vasati vashedzera ndifunga vachashedzera zvo mademekero ako ari kuwandisa ndaida kukutsvagira imwe basa kuno kwararika but mademekero ako aruda kundiitira kaka uda kuedza kuda kungwarisa hapasi pamba panyenga pana paunondodza mademekero every now and then basa ndairida sekuru gati kwarari macho akurarwe asi munoziva chiikula usiku iye ndakataura neni kenga usiku wakataura neni kupi makauya mumba mani zvikundibata ndezvekuti chiko mumba mani ndikubvunza mumba mangu ndimenye kule but munda wangu ka ndikumirira zvichaimo kutodiridza nepombeandibati shota ndisekuroko andibati shota mumba umautaura imo mumba mangu iwo wanga rumba mangu munhu autaura nezvake angati rumba mangu ibeta kuti ambuya kunyangwa ari mutorwa wangoziva kuti wakugara nebhini maitiro amaita kule andibata simbi yangu inini mundu wandikumirira zhizha ima kudiridza nemapivoti nekuti nandina mari sibete kuti mukadzi wenyangoziva kuti memory mond nekuti makatora mwana makuita mwana wenyu mamutora kuita mwana wenyu makuti madzipakata makuridza sibete nditaure kuna muchembere kuti akurarwe kuharare asingarari kuharare ndimi sekuru wangu wamwe wangu akarara nekuti nyaya dzinenge idzi kule kuharare akurarwe todzekera kwamutare tingatogara matare zvikaita nani vanasikana vati tinofanira kuvachengetedza pamwe pacho hauna chaunondodza panyaya dzevasikana idzi iwe usaite semukadzi uri murumewo situation andinaye uchasangana naye kumberi uko usaite spidi nai pachirume apa kutsva kuendebva uri kutodzimura ndebvu dzacho but ndogona kukudzimirai kule ubuda mumba masiyambo yavakarara moya kuzotora simbi yangu apo mwana mudiki mwana uya kuya kutomunza kunoku upenyu hwairarama kwako saka simbi yako paukwatomunza kuno kwanga watoti ndikuchengetere kuno iwoze ukowa chete iyi ndokufidhira chete wozongoivapotazongo zviriko saka pakule mukasatondoona pamasororoka tokuonerai mfenzi nekuti nyaya ihombe ende ndo nyaya iri kutotaurwa mumaredhi iri kutotaurwa pai zvinotyisa mari kule nyaya ine jeri nemari pakati magona kundoonawo 300 kana 350 ipapa kule zvandauda kutoitisezva zvine nemi chatochivhara muromo nokuti makati ndisaudza ambuya ndakuudza polisi mino mosarudzira zvakakurerukirai kuti polisi naadzimai venyu chamuri kunyanyotya nemari usambofa ukaudza adzimai vangu usambofa ukaendesa nyaya kumapurisa ati ukaita zvokutamba chokari kandinofira mujeri ende inini ndikafira mujeri kazvinoreva kuti vana vangu vachafa vachitambura panapa even amai vako chautengaisawirirana because unonga ukatisungise vanhu iwo mari ndiri kukupa 300 yacho inveti mira ndokuisirati ekokeshi yemaus mati eva chidomudzawo panyaya iwe mishi asi mudombo muri kurwadza stereki zvokubva wachema
Ewe matanga nguvai. Manheru. Ndachazvinzise zviri kuitika pana paino. Michel. Ndazvo. Urikurodza kuti mama yako yati. Zvokubva chimadarire mishi mwanangu. Usacheme mwanangu. Ngangodya chikafu chakafanana wani. Kuyo uri kudzoka wega sekuru wako wasiyako. Sekuru tanga takatungamidzana ari kuteera panzira ari kuya meeting yanga tichiita iwo wanga ari pameeting nanga ndiri pamining but zvandaudza zvinenge zvavapinza kachana pamwe vadzokera kunorapa mukati Zvawavaudza meeting yeyi yanga iri meeting yeyi iyoyo mutemberi pamwe ndichiti kuharara kurarwa mama muchiti ndiri kutamba saka meeting yawangoenda unenjana sekuru wako ndisipo meeting yeyi uku misha ari kuchema ari kuti mudumbu nyacho inokonda ngomaguriro misha ari kuchema wari kuti mudumbu nei uri kuti meeting nasekuru mudumbu ya takachimboita kameeting unongo ari pameeting nanga ndiri pamining handakuyaka kutomaini munongofunga kuti ndenge ndichitamba mutemberi but meeting kwene mama sara kuti munonzi mamine meeting panze meeting yeyi meeting anoita ndisiri kuziva pana vandi payandi pamberi ndikabvunzwa kuti anga ndichiri kuitika pana meeting yangatita ngotaura vanomhwanisa varume chete chiregedzo uchema misha anzi chimwe chamanyenedza angotanga uchema chichimboguma kusema saka mishomana kushinyarara okupisa pisa mukunze ndikunochemedza munhu sekuru mari yamaisa umahenderane nenyaya iri kwei nyaya mari kuti mungandisire 150 ndoitataurira here pameeting yatabva kutaura mamine meeting yekona iyoyo nyaya iyo ndokaise kuri makada apa ndokutotanga kundivhara nyaya yachirisati yavharika ini ndinongoputisa madhira achizwai zvadatongotiita ndozvakaitwa lobhengura nemarungu nobhengura kuti nobhengura akadzungaira covid-11 chiko ukunonedza makupe nei muzukuru wenyu chii zviko isoft loan yangada kumupa soft loan ndo yakutsamura udai mari yamaisaikule itamite plan temite plan nyanyeta shoma panderipapa kainofuna ibanderei nayo chii chiri kuitika iwo dzikamagadzikana hatigadzikane nechikwereti naye havana project yari kuda kuita so kana iri munda wangu kule wadzoka munda wangu futi munda wako kuti urimira panapa project kuti urimira panapa wangu wamaudikidzana munda wako urimira panapa nemvura yangu ine nemvura yangu pona uchirimira munda wako panapa handiti zvakadai zvinonyepa chii kona iyi chii nyatsotora nitange ndambonyochegwaisisa mari here chemberi nyaya iripo kapa chiko chii ichiko chii mishepo mone zvauri kuziya handichanzwisise zviri kuitika mubaba nabanimasi iwe uri kungochema chii Kuvanerera haisinyore. kuvanherera ndo Nacho muupenyu haisinyore. kuvanherera kwaita semishi wataura kuti uri kubva muduku ezvine zvinokutaura zveunherera ndichaziva zvipi ndakakudza kuti hausisiri nherera kana uinemi hausi nherera iwewo mishewo hausi Zvinosiyana mama. Mama. Ikandikodzei zvakaitika munganetseka nenyu maona V11 achinetsa nadete mukashaura kuti koshi chiri kumbofamba sei. asi pane nyaya chii mishi ndikudzana ndinovimba newe iwewe chii Usazondirase mama. handikurase chii Michelle, speak up. Tete vakandipindira. What? Tete vakandipindira. Kana uchi uri kuedza kuti chii Michelle?
Vakandirepa. Didi vakandirepa. Saka nesiro pavaida kundipindura keshe 2:11 mungozi usotagara apa paazviona saka ndo zviri kutaurwa kuti dedhi vepanapa uri kutaura kuti mwana wakwanyamasvisva akakubata chibharo mumba munomu iwewe mwana inini mukadzi ndiripo. Chokwadi mama, musandivengewo, ichokwadi chandakuudzai. Mama. Uchiko na chiitika na Misha. Mama, vafenda. Chi, vafenda nei. Nei gogo. Gogo. Asone zvawaite. Nemisha uchija nyasetika kana mchembera. Nei gogo. Ndakunzwa kuti vafenda mwana. Vafenda nei kupesa pa vafende wani. Unozofenda wasara nei kwa kudini.